changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mombe yangu US $700 yavakatuma vanhu kuti wabe mudanga mangu, uye mari yandakaparadza US $600 panyaya iyi. Yanembowo dzako pane mari dare munodzokorera zvakare. Nyaya ndeyekuti ndinoda mombe yangu kana kuti $700 yavakatuma vanhu kuti wabe mudanga rangu, uye mari yandakaparadza $600 panyaya iyi. Daro ndi Bernard Mbiriri ataura kuna Ngwena Emily. Taura ndizwe Bernard. Zvafamba sei? Pamusoro ino ndini Bernard Mbiriri wacho. Nemusi wa13 October gore rapera mombe yangu yakashayikwa mudanga mushure mekunge inini handipo ndiri kuHarare, asi mukomana ndiye akaishaya, asi aipfigira kusvikira aitsvaga zuva iroro remangwana racho achitsvaga futi achiishaya. Zuva rechipiri ndopaakazoona mupurisa ari kuuya aine munhu akasungwa achiti mudanga umu ndo mandakaba chii mombe mukati umu. Mukomana uchibvunzwa kuti mombe une mombe dzakakwana here? Vazi ndikutobva kutotsvaga mombe pamandisiya nemotikari ndatitobva kutsvaga mombe. Yakaita sei? Vazi inhema isina chimwe chipomerwa cherwara. Saka akaratidzwa musoro wemombe. Unoiziva here mombe iyi? Mukomana akati ehungu ndio mombe ndiri kutsvaga iyi. Ndo pakatanga nyaya kuti mukomana uyu ndiye akauya achitora mombe iyi, asi mombe iyi yatourayiwa, yakatourayiwa nezuro yasara musoro wemombe iyoyo ndio wasara. Tarikavha musoro nemakumbo matatu. Saka ndo etinawo atorwa naShe Nyamombe ndiye asorovha nyaya iyi izosvike kwatiri. Mapurisa ari kudaro kune mukomana. Saka ndakazodaidzwa titangane kunyazure. Saka nyaya yakachinzi yakuenda kuno kukoti nemapurisa. Mukomana mushure mekunge mukomana atorwa, akaba wacho wakakomana 2 vatorwa vakuuya kutongwa. Ndokutongwa kwayakangoitwa. Saka pakutanga kutongwa kwayakaitwa haina kupinda same day. Ndakaratidzwa kunzi uyu Emery ndiye muridzi akatambira mombe, akabhadhara mombe, achibhadhara wakomana wakaba mombe, wakauya nemombe. Achinzi abhadhara mari izvi, abhadhara $200. Mombe yangu inini, asi mombe yangu inini zihombe, inoda $700. Ndiye nyaya ida kupinda mukoti. Iyeyu nemukuru wake usaidi kwake wakauya kwandiri wachingoti Wambiriri woye, nyaya tinoiziva. Iri idare riri kuuya kunoku nevakomana vadaenda kujeri. Zvavada kuenda kujeri, isusu ngatisarewo tipindewo redu jeri rekuti tikugadzirisei mombe yatakatora. Takatorya mombe yakatoryiwa papati. Ndo kumira kwarakaita mombe inoita mari handira kuvakwanisa kuvataurira. Akangoti mukomana wangu akataura iye akati mombe iri kuma$700-800. Mukomana murume uyu achibva angochema akati dai mandiitirawo $500 ndogona kukupai mombe iyi mari yenyu. Soon ndadzokera kuSouth Africa kupera kwaNovember. Handina kudayira ipapo. Ndangoda kuramba ndakamucherechedzawo kutobvunda kushatirwa nezvipi zvandanga ndiri kuona izvozvo kusvikira takaparadzana. Asi tapedza dare risina kutongwa, wakangomwararira. Hatina kuzoonana nawo kuti titaure futi nyaya iyoyo. Mushure mekunge ataura kuti tida kuzotaura after dare rapera. Saka nyaya yese mushure meizvozvo ndakaenda kumusha kwaNyamombe, kunaShe Nyamombe
kuti ndinzwewo kuti nhai mukadzi uyu anogara muno here, anogara papi, mombe yangu yakasvikira papi, ichindourayirwa papi. Ndakadungamirwa naShe Nyamombe nevanhu vakauraya mombe iyoyo vanga vari pamberi paShe Nyamombe vachitobvunzurudzwa nezvazvo kuti makapromiswa here kuti kune mombe ichauya naSamutoko. Vamwe vanoti isi takanzwa kuti ichauya naSamutoko tichibva tadii kubva taramba. Vamwe vakati takangodaidzwa hatina kuziva zvakaita. Saka mombe yakandourayiwa pamba paMLA. Saka takaperekedzana namambo naShe Nyamombe nevakomana vaya vakaratidza kuti yakasungirwa pakamutako. Ndibva ipapo zvikanzi takaidhonza tikaenda paruware apo tichibva taiuraya mombe. Ndaingotora hangu zvimapicture zvamazuva ano nanhasiwo ndinayo nemhuri yangu ndakaenda titi. Saka takatopromisana kuti ngatiendei kwamambo kwaShe Nyamombe tindokurukura nezvenyaya iyi kuti ndiri kudawo mombe yangu achiri Makuseni zvichiri padhuze. Zvikanzi ngatimbomirire nyaya ipere. Kana titi wairamba hawo kuti nyaya ipere here, asi takatopromisana kuti next Friday tisangane, havana kuuya. Next Friday tisangane, havana kuuya. Ini ndiri kungouya, ndinobva kwaRarare ndiri kungouya kuatenda nyaya iyoyo, ndichiona hasina kuuya kusvikira zuva rekupedzesera. Ndo mazuva mairi ekupedzesera ndatuma wanin'ina akaramba kupinda mudare maShe Nyamombe achiramba kubhadhara mari yedare kunaShe Nyamombe. Ndechipiri achiti iye ndinoda kuona iye Bernard wacho iye ndiye ndinoda kuti nditaure naye. Ndakataura naye, asi zvandakataura naye ndafunga kuti zvamandidaidza pano padare panapa pamuri pano ndinofunga kuti ndoda kutaura naBernard nani naShe Nyamombe pasina ruzhinji rwese. Vakati ngatichimirire Bernard wacho timuone. Akapiwa tsamba yekusungwa akasaina. Following week Bernard ari kuuya. Saka ndazoenda zuva rekupedzisira racho iroro ndazouya netsamba pano. Ndasvika ikoko akanzi Bernard auya ari papa gara bhadhara mari yese zvataita izvo yedare. Akati handina mari. Hamuna mari svondo rese usingambotauri kuti hauna mari hazviiti izvo. Vamwe vanozoti tozotonga tisina kubhadharisa vanhu sei. Iwewe uri kudheerera musi wakati nemusi wakati uri kuramba wese. Kwirai machovha muende kwamambo. Ndokuuya kwandaita ndine chichemo chekungoti ndiri kudawo mombe yangu. Mombe yangu yachakawanikwa musoro nemakumbo matatu. Rimwe hapachisina nyanga, hapachisina bewa, hapachisina. Within 8 hours mombe yaurayiwa kusvika na3. Twaidya nyama iyi wachikandura nemaganda acho here kusvikira hapachisina mombe. Nhasi dai kwakunzi dai dehwe riripo ndaigona kuwanawo cheuwiri chokuti handizivo kuti mombe yangu iyi handina chandiri kuwana. Saka ndauya kwamambo. Iyo iri kutaurwa Emily. Chokwadi. Nyaya yakaitika sekuti tine pati takapiwa mari nevakuru yekunzi endai munotenga chimombe. Saka yePUP ndochi People's Unity Party. Saka tapiwa mari takaenda pachangameti kana tsanangurira kuti toda kuita urahari yedu asi taura yamombe tichitakavataurira. Musi wekuti tapiwa mari takaenda kumba. Tasvika kumba takapa mukomana murume anova ndiye muyuthi wevamwe wayuthi wedu muledha wacho mari iyi zvanzi tagai chini mombe ichaurayiwa musi wa13. Asi mombe iyi kana maiona musauye nayo. Takapiwa 250 ndiyo yatakamwa. Kana maiona kwamune maiona musauye nayo tinozonoitira musi wa12 nokuti 13 ndo pane program. Zvadare zvitakamupa mari akaenda akanotsvaga munhu. Musi wa12 ndakamufonera
Ko mombe iya wakaiona ile kanzi mombe ndashaya asi ndakuti ndicho ndakutora yemudanga mangu. Ndiyo ndodi ndiyo touya naye tora. Chuya inayo mayuthi ndatora ndaudaidza mayuthi nevanobika kuti mombe irewe mswatkofu. Takarara takarinda mombe kuti iuye nemamwe nevamwe mayuthi. Mombe haina kuuya akazomuka ashuya nemombe makuseni. Ko wazodi zvikanza kwayanga iri kwachipai yanga kaenda mumafura yakanonoka kuuya. Saka ndakanoitira ku3 kumba kwangu. Saka ko mapapers aya nezvese zvikanzi aiwa ikadhi ndiri kuya naro nekadhi remombe ndiri kuya naro zvakanaka. Vakomana kwakutosara zvavauraya tuti zvinhu zvakachena vabva vatosara kwakutouraya mombe iya hari ichibva yaitwa. Saka ndakazongwara pakuti imimi vakomana mauraya mombe musoro nemakumbo zvise yakunoti mombe iyi handichaona unga yakadini yakachena nokuti mukomana anga ati achauya nekadhi asi haana kuzoya nayo. Vandachengetedza zvakanaka zvinhu izvi kuitira umbowo. Apa rari yato vanobika watobika. Rari ichipera mangwana mazuva rouya racho. Nyaya ndatotaura nemamwe masabhuku nemapurisa aripo nyaya yatozikana. Kuti taura yadi mombe asi munhu wacho haana kuzoya nemapepa ekupurufa kuti mombe aitoya. Kureva kuti pane zvisina kufamba zvakanaka. Zveshuwa kwakauya mapurisa ashe ndikavaratidza musoro uya nemakumbo. Vakati taakuzvitora tondozvichengeta zvishuwa wakati wakaenda. Inini sare ipamba dhuu ndikati munhu uyu ndikaita kutamba naye zvatobuda pachena kuti akaba. Ndite ndite follow up nditsvage munhu uyu ndiende naye kumapurisa ndega. Zveshuwa ndakasara ndikaita follow up ndikamunyengerera nenzira dzandakamunyengerera nadzo ndikamuendera mumba kwavo ndikamuona ndikati tikwire kwaRusapi nevakuru tindoedhita zvatakaita parari. Iri nzira yekuti abvume kudi kubatika. Zveshuwa ndakamunyengerera tikamutora. Ndibva ndatotanga kukomuniketa nemapurisa ekuNyazura kuti munhu yandinaye chisoso tikatadzika paNyazura. Tasvika paNyazura takandopataura nyaya yedu akabatwa nemhosva yake. Kwambiri vanga vasati vatoziva kuti muno takabirwa mombe. Vakatozviziva through inini ndaenda nemunhu kuNyazura. Ndaenda nemunhu yemuNyazura akandobvuma mhosva yake akanzi hande unotiratidza pamakatora munhu. Akaenda nemapurisa akandoratidza padanga ravambiri. Isusu kwakubva tatosara kuNyazura nyaya ichibva yatonzi kukoti. Saka takaramba tongoya kuatinda kukoti tichiatinda kukoti kusvika koti yakadi yakapera. Vambiri vakatomboedza kutaurwa navo nevakuru nyaya yechikoti isati yatonga. Vambiri tine urombo nezvakaitika. Asi tese tabirwa ona isusu takabvisa mari tichiti tiri kutengawo. Nhasi taakubuda dzimwe mari kufambira nyaya ipi? Imimi makabirwa. Saka pakuchemanawo hedu taingofanira kungokuitaiwo sori tese takadi sekugadzirwa hedu zita redu repati asi hatisi takakubira. Vambiri havana chavaikwanisa kutitaurira vaingonyara tichida kuedza kuvotaura navo havana chavaitidaira. Zvadaro koti yakasvika pakunopa judgment ikabata muridzi wemhosva nyaya yake akabvuma nyaya yake akatongerwa naye nezano dzake. Tagara kudari ndakazodzoka kumba. Ndadzoka kumba ndobva ndakunzwa zvanzi masungwa kwaShinyama. Ndakaenda zveshuwa zvikanzi takusungai. Ndikati handina kuziva kuti mandisunga. Zvikanzi ndinoya next Friday. Next Friday takadzoka. Zvikanzi uyai mudare ndikapinda mudare. Masunga tipei mari dare ndikati pamusoro yewadare. Inini honai nguva yese ndandisi pamba. Ndiri munhu wemukadzi pamba ndini mai ndini baba zvese. Handisati ndaane mari yedare. Ende ini handina kuziva kuti wambirire wangauya kundimangarira nyaya iyi ndini ndakatowabatsirawo kuti mbavha yawo ionekwe yakaba chii mombe. Saka zvakadaro ini nhasi handina mari yedare. Kana muchikwanisa ini kunditonga ndotsvaga chini mari yedare. Zvikanzi aiwa toramba kutongwa nyaya ngaidarika aende mberi. Saka inini ndakamuka ndingori nenyaya yekuti sinzi mbavha yawo iri yabatwa ndikapuwa judgment kukoti. Ndakakumbira judgment kukoti ndikaripuwa rekuti zviratidze kuti mbavha yawo ndo yakadi ndo yakaba munhu. Saka handichazivi. Tumapati tweopposition panosapota upo. Tumapati twembavha. PP what? Possibility party. Possibility party. Pamunotiunzira kuno kumusha tumapati tweopposition. Mushuya muchiba mombe nekuti makatoronga sepati yenyu tumapati twenyu kuti muye kuruzevha muchiti vanhu vekuruzevha wakadii wakapusa. Mukuru wayo wepati ndiani? Tiri kuwada padare nekuti ndiwo wakaunza pati yawo kuuya kuno kumusha kwedu kundoti ibe. Wakambozwa ZANU PF pari payakambonzwa achinzi yaba munhu.
paipo wakambozwa kuti ZANU-PF yadya mombe dzekobiwa. Isina makati. Imimi saka hawa hakuda compensation yezvinhu zvetupapati twenyu tunouya twechibhabha twematsotsi tunouya tuchiba zviro zvewanu. Pakachangano ndikuda kutaura kuna namai apa vari kuti munhu akatongwa mbavha yakabatwa mbavha yawo kuita sekungo yakanozvidira iye pachezvake. Iyo vanozviziva kuti mombe kana ichitengwa mombe ichibva inonokiriwa padanga payo. Manyorerana yakiriwa mopuwa maclearance form enyu atengesa osara neclearance form rake then motora mombe mochitima. Ivo havana kuita izvozvo. Svika kundouraya. Wakatoronga nemunhu wako kwaunotora mombe uko kwakufamba nayo usiku makuseni ichisvikira kuurayiwa. Saka uyu akaseenzeswa dai pasina awa uyu dai asina kotora mombe. Saka uyu akaseenzeswa changamire mbavha dzakaba mombe ndiwo awa. Imbavha pati yacho imbavha newanhu wacho imbavha nekuti value yemombe iri kutaura kuti 700 iwewe woti mombe $200 wega unotofanira kutoita mibvunzo yekuti mombe ye700 ndikaitengere 200 yakadai. Uye pavakaona mombe ichiuya maya makagona here kuonawo umwe munhu akaita chapu kuti mombe yauya ine mwana wokwangana achipupurira kuti isvike kwamuri? Hapana. Magwaro ekuti ivepo hapana. Saka imakabatsira kuti murume uyu abe mombe kwaakadoitora ini muchizoitya. Anonzi ani murume apamoto amuudza zita taurani mambo mamiriro akaita nyaya iyi ndiri kushama mai avo kutaura kuti vambiriri wazvo timangarira sei indi ndakatovabatsira kuti vaone mbavha yakabata. Vambiriri vanotouya kwamuri ngekutoti imimi ndimakaba pamwe chete neuyo mukomana sekuziva kwenyu. Saka izvi ipati yenyu imimi ndimunoziva kuva muchatora mari yacho kuneyo wacho waridzi wepati sezvo makaenda kusaka musataure muromo yeuroti wambiri ndakakutokubatsirai kubata mapati yenyu kutibira fofo dzedu kuno kubira vanhu vedu nemumapati twenyu. Pasore Changamire ndinogona kuti zvamambotaura Changamire kuti muridzi wepati ndiye anofanirwa kusangana nezvizvi nokuti avo wakamira wakati mombe itobude pachena kuti yabiwa avo wakashandiswa nemuridzi wepati. Saka kuti nyaya irude akakupai mari yekutenga mombe anova muridzi wepati iye ngasu wese awatozunga kasiye ngawe pamusoro imamo ndinotwa Sabho Kumafunga ndiri mudare waishenyamuno ndisunya kutora musoro nemakumbo. Mushure mekunge tasvikawo papati iyoyo takakokwa sedare raishenyamuno. Tasvika ipapo takabva taonekwa nemasabhuku enharaunda yawo masabhuku 3. Wachiti zvamasvika panapa tine nyaya yatinayo paurayiwa mombe. Mombe yekuurayiwa kwayaitwa yaurayiwa usiku, asi mai ava sezvo wariyo representative yepati ndiyo nyakupiwa mari yemombe. Saka tawaudza kuti mombe kana yauya sezvo mombe yenyu isati yauya ngaisaurawe musina kutiratidza. Wakaenderera mberi wakarindirira mombe iyoyoyo kusvika ndofunga meno after 12 o'clock ikasvika pakuuya masabhuku aya atozoenda achiti chiregai kuiuraya usiku waudziwa nemasabhuku zvainonoka takunorara kana yauya munotimutsa toiona mombe yacho. Ava wakaresivha mombe iyoyo usiku nasamutoko iwoyo ikabva yaurayiwa usiku. Taiturirwa nyaya iyoyoyo takabva taenda pamba pavo wachitorambira masabhuku kunowaratidza kuti tionei musoro wacho wemombe yacho. Isi takazoshandisa chisimba tikaenda nawo mayawa pamusha wavo tikati tionei mombe yacho yamaurava. Takaona paine musoro nemakumbo 3. Tikati kodewe tikarishaya. Tikati ko mombe yacho sei yadhihonwa nyanga zvikanzi yanga ichida kuti ivhurwe. Tikati tinosibvura mombe hadzidhihonwi musoro.
Saka tikashedza wakomana wakaurayiwa wapiwa instruction nauyu kuti sei madhiona zvikani tikapiwa instruction yekudhiona nauyu. Chakazoita kuti Wambiriri wauye kudare kwaShenyamombe after uyu Samutoko avharirwa 9 years awa vakawindisana naWambiriri kuti tiri kukukombanzetai mari yenyu, asi nekuda kweuchenjeri nekungwarangwara kweawa awakaona kuti ndiri kuvharwa, hatichiendei kwashe tononyorerana pasi kuti zveshuwa nekuti madhetsa wakanga wambopiwa akatodarika. Nemastatement anga uzotaurwa afterwards it was different stories. Zvakutonzi munhu wenyu akasungwa watoti awa mai ava wakabatsiridza kubiwa kwemombe, wakaramba kuti waichiziva mutemo wenyika newedunhu mombe haifambi usiku, haiora usiku. Wakapiwa instruction nemasabhuku 3 kuti kana yauya tiratidzei wakaita against that, tikawashedza kudare raShenyamombe 3 times wachiramba. Kechi 3 ndo pakauya representative awa kuti handingafambi every time Shenyamombe from Harare kuya kudare munhu wenyu asiri kuuya, saka munin'ina wangu ngaachimirire. Awa wakati ndine zvandakataurirana naWambiriri tikawirirana, saka ndiri kuda Wambiriri padare. Kechi 4 Wambiriri wakadzoka padare, ndo pawakaramba futi kubvisa mari yedare. Kuita kwavo kwaidherera dare raShenyamombe zvakanyanya, uye dai pasina awa uye angadai akadzembereka nemombe, angadai asina angadai asina kuita losi, dai wakatedzera mutemo. Ndonga ndokutaura kwandingaite ngobatsira panyaya. Saka zviri pachena meiwa nemhosva wangu chirambo chavo zvakanaka zviri pachena. Ndaona hangu kuti vanga vakapedza kudana nekuti mhosva haigashingise kuitse sadza. Inongonzi kana rikanzi heri wakaomerera kwanga kuda kuedzawo, asi vari kutozviona kuti vane mhosva hombe nekuti tarirai kubva kuna nasabhuku wanga wakujekeserai. Kana zvazodai imimi mukaona kuti izvi hazviiti zvinobuditsa umbavha hwenyu pachena, tibva tangoigashira tibva tatongoitsakatikisa ipapa nekubvisa nenyanga zvazviri kwemuri nedehwe. Ukaona maibhaziva anga aritori mudziri rekuba, nekuti kana wasiri mudziri rekuba wabva wazonge nedehwe watoigara naukudziva kuti ndine chinhu changu chandawana nenzira yakakodzera kuti wani chinohandiswa nyanga dzabva dzatobviswa kwakuti zvigoshaya evidence kwakuda kuedza kuuraya zvese. Mainmbavhawo nekuti zvese zvawakatoita anga ari matricks ekutoti watovhari nekuti dehwe racho mamarira sei kana mamatenga chinhu chenyu zviri pamutengo chaiwo chaiwo zvazvazvine iyo 250 inoendwa nemunhu kuti anotenga mombe ida kutorehwa pati 200 pamusoro. Aiwa, chokwadi pakuti hadzi masabhuku akandiudza ipapo kana vakataura nemaite wakataurawo nemaite, nini havana kumbotaura neni. Uyezve kechipiri pakangovhira wakomana, munongoziva zviparo zhinji, pakangovhira wakomana ndifunga ndo pawakadii pawakangosiya imbwa dzikadii. Musoro uyu ndindakatorwisa kutoti musasa nekuti hedu takavizandevatina kungoti hamene kuti rakafamba rose, asi musoro neuyu ndindakatorambidza vakomana musaubvure. Gozorambidza seiko zviro zvenyu zviro zvenyu zvemusangano wenyu? Handiti muri kutaura kuti makarambidzwa kuuraya mombe usiku. Haina kuurayiwa usiku, Yakaurayiwa nguva? yakaurayiwa makuseni kuma6. Wakataura kuti motimusa ndo pandiri kuti ndofunga wakaudzawo maite nini handina kumbosangana. Iwe kadiwe ndiwe coordinator wemusangano iyoyo, hari ndiwe coordinator. Saka zvinozogozaitika sei iwe usingazivi coordinator? Vanopuwa nani go ahead yekuuraya kana vasina kupuwa newe? Aiwa, ndiri kureva pekuti ndozvatora kuti wauraye wakatopuwa go ahead newe kuti chiuraye. Anonzi taurai nyakuba mombe munopinda naye musangano wenyu. akanga ari chiudetsa kechekuti wakataura nemasabhuku 3 kuti ng'ombe kange yauya motidini mudaidza anzveni ko chakaita kuti ibi muzoti ng'ombe yauya maiona kuti ng'ombe yauya chane musadaidze masabhuku iwayo 3 waiona ng'ombe iyoyo chane mhanyire kuuraya ng'ombe iyoyo ende 250 haingakodzeri ng'ombe 700 ng'ombe 700 zing'ombe chaichairo zibrahma
mvoti kadai nemuchiona mombe yakamira mvoti imhuruye mataka mhuruye kati mataka mombe muono wakadvasete haiti be. Zvinoda kungowedzera ipapo Changamire. Musoro uyu tichiuona waiva musoro muhombe wekuti chero even less than 400 taigona kuramba. Secondly, akasi kekutanga pamba pamai ava pachivhurwa kwanikwa paine zvinhu zvakabirwa. Pane umwe zvakare ari kujeri izvezvi akaba property yakaonekwa iri pamusha wamai avo. Saka tibatsireiwo mambo, even ivo mapurisa kuti azoite sekubuditsa mai ava munyaya ndaitaura nawo. Wakati tiri kuda witness inoenda against Samutoko kuitira kuti pave nemai, asi mai ava tiri kuzviziva kuti was directly involved, wachiziva kuti mombe yakabiwa. Saka tibatsireiwo uye neustabhoni hwavo hwekusateerera masabhuku, hwekusateerera Ishe Nyamombe, tibatsireiwo ipapo Changamire. Ndofunga Ishe Nyamombe wari pano. Handisina nyaya ndakambosangana nayo. Pamwe kwakugarisana uko kuti handina kutaura chokwadi pamberi paMwari. Idzi nyaya dzakutaurwa dzekuti ndakamboonekwa pamba pangu paine zvimwe zvinhu. Ndibatsireiwo ipapo. Kana paine nyaya yawambiriri, ingori nyaya yawambiriri. Noti dzimwe dzako dzakupinda. Saka hachangamire. Ndinodzoka kwamuri kuti mai. Imimi ndinenge muri mukuru wacho panzvimbo yepati yonaiga. Uyu nyakunotora mondo enga ane chigaro chipi? Anga ari security. Security? Enga ari security ka? Right. Ko chairman weyuthi wacho? Chairman weyuthi? Ariko. Apanyaya iyi? Kuti panyaya dzipi? Iyi yokotora mondo. Tatsanangura tikati mari takapa tichita nemayuthi ake vabatsirane kutsvaga mombe. Uyu achibva azoti ndashayiwa mombe ndakutora yangu. Chimira yenyu mai ndingobvunza hangu zviri pachena kuti uyu wenyu wesecurity nachairman nemi coordinator timi makanga muri mudhiri remombe iyi. Wamwe wese wakazongoonawo kuuya kwemombe, asi imimi muri watatu imimi ndimi menge muri mudhiri remombe iyi. Ende imi hamuzviziva kuti mombe inokiriwa padanga. Ndo pandiri kuti achisvika takamubvunza akati nini ndazotora mombe yangu mudanga nekuti mombe dzatarisangana nadzo dziri kudhura. Saka ini ndabudisa nenyaya yekuti ndoda kuzopa malebha chini mari. Saka ndatora mari iyi ndabudisa yangu mombe. Ndichauya nekadhi ndinoratidza kuti inhema imi matakazotoenda matoona kuti nyaya yapachena, noti kuti makaenda kumapurisa nekuti matoona kuti nyaya yapachena yakundeka yakutondi vanhu masabhuku wakuita kwiri, ndo pamakachidi kuchiona kuti mungate kupona sei nyaya yamaa muchiziya kuti muri kuita mese. Pamusoro nikopagadise ipapo mambo hawana kuenda naSamutoko kumapurisa. Titori pamba pavo ndini nyakufonera mupurisa anoita zvemombe kuti ndo nyaya iri pano. Zvikanzi eita izvozvo torai musoro uyo mubate evidence. Ndakutaura naMoyo, if possible vanhu ivowo wauye kustation. The next day wakaenda nemupurisa muneighborhood anonzi Moyo, ndiye wakaenda naye paNyazura. Tisingazivi tactic dzawakashandisa wari tu naMoyo kubata Samutoko uyo akunosvika naye paNyazura. Asi nyaya yange yato kumapurisa the very day atakatora mupurisa maskati. Iwo akazoenda kuNyazura the next day makuseni. Hazvina kudaro. Kana kubvunza mapurisa izvi kuwafonera. Inini ndini nyakutoenda nemuna. Makaenda kawafona, wari takafona. Mapurisa tatatotaura nawo, takaswera nawo parari. Mapurisa nyaya yangu akutoidi. Ndini ndakatoaudza parari. Takaswera nemapurisa. Uyu arikuti haina dai yakatoeka parari mapurisa chaiwo. Ungada akavhamisa kakuti nyama isabile. Yavati mapurisa akauya nguva yakauya vakuru kumari. Kuuya zvaku protection ikanoti kuti wakanga wofambira. Vatosvika nyama yadikwa ndibva ndawapira nyaya. Kuti yapa pane urongo hwakadai hwakadai. Iwewe dai wakaziva kuti mombe iyi haisina kunaka, ungadai wakaistopesa.
usina kuuraisa. Ndakazoziva changa Wozoziya sei wauraisa? ndakazoziva uyu asina kuuya nekadhi ranga atibisa kuuya nekadhi. Kadhi aigozoya naro seko musiwo muri parani. Handiti mamuri kupa kufara. Kadhi raizoya haro mwe musinga. Musi plus mese muri musanga ndo security we. Saka ukendusei ndakazoziya iwe wauraya mombe na izvozvizvi woti ndichazoziya kuti mombe yabiwa nekuti aramba papi bipo pasati pane nguva. Ausipona kuti nhema dzauri kutaura. Kadhi raitozoya leta noti kuti hanzi ndaizoziya kuti kadhi rakarisa kuuya rosauya sei muri kufara. Rakauya awa hawachenesi mombe bawa through card. Anochenesa mombe through card mupurisa webeti kana sabhuku sekutaura kwakaita masabhuku ochenesa. Imi hamuna chamaiziva padanga rasamto. Kuti ndakazoziya imi muri papati anga ungati iwe muri kutenakirwa apa woti kadhi hazviitika. Kadhi dai wanga wachida kuziya zvekadhi waitoti ngati mire yekuuraya mhanya unotore chii kadhi. Kadhi pamombe yafa. Ende kuuraya kwemombe unoziziya procedure yekuuraya kwemombe inoda vanhu vangani? Hautaziyi izvozvi iwe uchiziva kuti panodiwa kadhi. Wakaziya sei kuti panodiwa kadhi usingaziyi maprocedure? Aukuva kuti uri kunyepera dare zvinhu zvaunoziya. Waizoziya sei kadhi raizokusharatidza sei kuti ndiyo mombe iyi kadhi? Raikuratidza sei kuti uziye kuti iyi ndiyo mombe kadhi wangopuwa chikadhara? Zvauri ndakazoziya kuti kadhi ranga risipo. Hausipona kuti uda kuenda mberi mhosva iri kumashure. Kadhi harina makala zemombe. Apo kutandavara kwamanotoita asi mabaya dede nemukano chaizvo. Kuramba kwaamai ava kupinda mumatare nashe Nyamombe padare paya pachizara vanhu vane uchapupu nezvekufambiro wakaita mombe. Saka kuramba kwavo kuya kusada kunyadziswa pakazara vanhu kana kusada kuti vamwe vanhu vapinde munyaya dzakafanana naidzodzo. Vanhu vari kutaura nezvazvo mombe ichiuya iyi vanhu vakauya nemombe wakatofona kuti taapakati tatosvika pamakuva uyai mutore mombe. Wakaenda nomumwe mukadzi wakaenda kundodhonza iwo akabasa mutoko haana kutombosvika. Wakadhonza mombe iyoyo wakaenda nayo wakandosungirira semombe yanga yaneta kuti kubva uko 16 kilometers kubva kumba kwavo. Yarara ifamba yakandopiwa kuri. Right, iyo tingayeke dare titodaidza mukuru wacho auye here kana kuti tatomupa mutongo ondotaura nemukuru wake so that chii nekuti ipati musangano iorganization isyndicate topa mutongo then towapa nguva kuti wasakaita mutongo iwoyo tiri kuenda kumba kwake kundotora zvinhu mukuru wacho tochipa judgment then iyo rotaura 1 week to pay. Asina mukuru wacho toega anozari mukuru wako anogara kupi? Kui? Magamba kupi? Muno ndoe muno marosapo panambari anogara panambari pamba pake unopaziya. Right, njaenda nemukomana wangu mondo mwega ari kwere izvozvo ari kupi? Asi pamba pake pari papo ndekuno anogara mushandi zvinondotora zvinhu ipapo pamba pacho
Asaka. Paropiwa kuti ndachifunga kuti izvozvo zvinoitwa zvese zvamataura, asi iyeyu anofanira kupenalize nekusaiti kuadhiya kuzvinhu zvaitaurwa naishe Nyang'ombe, kana kuti anofanira kutobhadhara ishe Nyang'ombe izvozvo kunyaya yekuru wake achizoita hake, but iye pache zvake isina pati iye pache zvake kusaenda neudisobedient wake waita. Pamusoro handina kumboramba kuenda kana ishe vari pano, handina kumboramba asi chandakati handisati ndaane mari. Pamusoro imamo ndinoona sekuti mukuru anogona kuti kudei panyaya isezvo akapa uyu mari kuti tsvaka mombe nenzira dzakanaka, hawana kumupa instruction yekuti tsvaga nzira uchishandisa zviri kunze kwemutemo. Uyu personally ndiye akazotsvaka mombe achishandisa zviri kunze kwemutemo, and we doubt very much kuti kana wakapiwa $250 pazimombe rakadaro, so possibly wakatozotsika imwe mari. Mukuru wacho handioni achizonyatsokwana direct panyaya. Chokwadi anopora kuti akandipa 200. Hapana tsitso Pakaachangamira organization. Pakaachangamira chokwadi ndikuonawo kuti uyu ndawabva mai ava ngawapuwe judgment. Ivo ava ndivo vachanochema kumusangano wavo kuti ndasungwa nemombe yandakaba. Mai ngawapuwe judgment yavo yekubhadhara mombe iyoyo. Ati anoda 1,300 toenda pajudgment. Makosi aita afamba wachinonzvenga ende dare munoti mambo pazvabva kwakareba nemombe iyoyo, sezvo murume mukuru achichemera mombe yake 1,000 something iyoyo 100 inokodzera nemakosi ayo sezvo yakaitwa pamombe. munoti ndofunga zvinofanira kuti zvipatsanurwe kuti vhariyo yemombe zvimiri ari yega, makosto zvimiri ari yega. Saka uziva kuti vhariyo yemombe yakukrema ndiri mari 700. Ine makosi ezvese zvakaita panyaya 600 kusaziva avaita nhasa. mombe toisa pa 500. Makosi taurai makosi enyu wambiri. Ini ndakanga ndatidawo 700 pamombe yangu chaiyo, kune wazhinji wakaiona mombe 700 kwete kuti 500 kadhonza kadiki, kana 200 yake yaakabhadhara iyi kuri kuunza kamhuru mukati kemumusha wake. Iye akapiwa mari yakatodarika 700 yekuti tsvaga mombe, asi akatonungudza achida kutsvaga mbavha kuti dzibe. Uyezve munhu ari kutsvaga wacho atori nerekodhi yekubva kujeri yenyaya idzodzo, wosvika wandomupa kuti nditsvagirawo mombe, panofamba here ipapo. Zvotanga ungarwesa anoziva kuti haana danga. Ndada ndipewa 700 yemombe yangu, mozondipawo makosti ekufamba ndinogara Harare up and down. Makosi toni 700 makosi ita kuti wakaita so wakapisa mari idzo tiweko makosti ako. Kufamba kwangu kwese maroads ese aya matrips almost 5 trips ndichifambira ndichiuya kukoti uko ndichifambisa petrol kusvika kwaChamombe kungoti $100 isingambonzi toisa mamwe kana 20. Ndikaisa $100 full tank kuenda kumushandi kudzoka ndisina hangu kuzofamba kumwe kwenonakirwa nako $100 inokwana. Pamatrips ese ndinoti ndakafamba iwayo musi wa16, musi wa23, musi wa6, musi wa11 ndichingouya ndichizoti mamwe ekuzoenda kwaNyamombe 6 trips
6 trips. $800. 800 sure from Harare kuenda kwaNyamombe and back. I think it's justified, which is 1,300. Then kudare matsotsi anouya achivhiringidza anofanira kubhadhara chii? Ngavabvise mombe nekuti musangano uri kuuya uchinyonganidza. Uri kunyonganidza mombe Zimbabwe. uri kuuya ichinyonganidza vanhu uchiega matsotsi ari kuSouth Africa uko vachipuhwa mari kutsvaga kune madhona vachidaro kuuya kunyonganidza magariro edu muno. Mombe yamambo inoita 500 yavanobvisa. Munozvibvisa rini? Tokupa nguva yakadini? Usazongoende kuti mapati twese twese Umusangano nemari. Unourungati. Haune mari. Hapana kuchemba kwaunoita nekuti ndiwo unounza tumapati twenyu tuchirega muchikanganisa magariro evanhu muchindobira vanhu. Tokupa 2 weeks to pay kuti ucommunicate na boss wako ari kuti nyaya iyayi yakazoenda kwamambo ende ndo zviro zvakaitika. Mari iyo inoda kuti ibhadharwe in 2 weeks. Usina kubhadhara toya tichitora mombe dziri kumba kwako. Naiye bosi wako Aniswe mukati chamambo. Umisa mkati. Mapati zinao. Mapati zamba wakatoka pati wajirisi. Sikuati nhera yekuta tinokumbira mambo kana uchibvira mutisiro kamutongo kaishenya mombe. Ramba wachiterera dare ore pasi. Yo makosi ya edari yanga iri mari. Makosti ayo matare $10 times 5 times 6 times $60. 3 times $30. Ndakadaidzwa kairi kandi ndewa mafunga taura icho pano. Ndakadaidzwa kairi 2 weeks. Kekutanga ndokandakaenda ndikati nini handina kuziva kuti mandisunga ndachiti pamwe toda kuuya kutaurana navambirisi kutaurana patatichiita. Kechi2 ndokandakazoenda ndikati ndashaya mari edare nokuti ndandikufambira nyaya idzi handina kana sendi. Ende shushua ndaienda kuti pati iyo uchindojoina handiro wakangoine uchiri kudya. Uri kutsvaga mari. Kune mari. Chafuka. Saka uchitomufonera kuti ndapuhwa 2 weeks to pay. Tinoda kuti undoratidze. Imi ibvai izvozvi zvinoratidza pamba pabosi wacho. Nokuti ndo patichatanga kudii ipapo kusenza. Andi moenda nemukomana wangu 1 mundoratidza pamba pacho ipapo. Alright. Chisi mukaimeni.